Pamusoro wevarume, munyika medu taita dambudziko guru rekuti tawandirwa nana yes men. Ma yes men ose ndivo vanhu vanouraya nyika. Wakaona uri munhu anongoti yes pane zvose, ndiwe muurayi chaiye wenyika. Kana uchida kuvaka nyika unofana kuuya neidea yako, kwete kungotsigira chete zvataurwa neumwe munhu. Tinoda kubudirana pachena. Chinhu chinoda kugadzirwa muZimbabwe isystem. Mumashure mekunge tagadza vanhu vatiri kugadzika vari kuuya vachisvikogara musystem yakaipa. Zvakanaka chose kubvisa Mnangagwa nechikonzero chekutadza kwake, asi Mnangagwa akauya futi nesame area yekuti asvikogara musystem yanga yakaipa yakasiiwa naGushungo. Gushungo vakagadzira system yakaipa zvikuru paZimbabwe yekuprotecta iye nevaanofarira iye. Isu tichidzi Mnangagwa ari kuuya takauya achifunga kuti pamwe achauya aine pfungwa yenyika kwete pfungwa yake neshamwari dzake. Nhasi uno tiri kubvisa Mnangagwa nesame era yakaitika pamashura. Tinoda kutaurira vananyuka yemabhunu kana makateerera nana vageza whether maizonzwa audio. Varume ngatigadzirei nyika kwete kugadzira vanhu. Exercise yamakarova apa yakakura zvisingaiti, makashanda zvese zvokuti nesu totozvinzwisisa. Asi kushanda kwenyu ngakuve neconclusion ine musoro inobenefita nyika kwete munhu. Umwe neumwe wamuri kusangana naye ipapa hapana asina history yake. Mufanirwa kuva nechoice yenyika kwete choice yemunhu. Munhu anofana chinhu chinodiwa paZimbabwe system ngaichinje. Isu hatisi kuti kana takuti uri president wedu isu wava mwari kwatiri. Unofana kuuya kuzotitungamirira uchigadzirisa zvichemo zvedu isusu, kwete kuuya kuzogadzirisa zvichemo zvako iwewe nevana vako, kana kuunza zvichemo uda kugadzirisa zvawaunza iwewe kuti zvinakire iwewe. Tava nenguva yakareba zvikuru tichichinjanisa zvinhu zvisingaiti, kuchinja zvinhu zvisingashandi tichiunza zvinhu zvisingashandi. Yes, ngatiitei zvinhu zvokugadzirisa nyika varume. Ndiri kunzwa vari zhinji vari kutaura chaizvo kuti Chamisa anofanirwa kupinda. Chamisa akasapinda arasika. Zviri paviri hama dzangu. Iye ega anofanirwa kuva achiaprochewa, iye obvunzwawo mibvunzo yake inosekiwa vanhu, because pari zvino as it stand ndiye ane vanhu vari muZimbabwe, ndiye ane vanhu ane maelection vakabirwa election, ndiye ane vanhu vakamuvhotera vakawanda. Vanhu vazhinji vari muZimbabwe belongs to Chamisa nepolitical party yake yaachanga anayo. Ndipo pavakaisa moyo, nekuti mukazhinji mungagona kuti Chamisa haana vanhu ndevamwari. We know kuti Mwari ndiye muridzi wevanhu, asi vanhu ivavo vane machoices avo, ende vazhinji vakaratidza kuti Chamisa ndoyo choice yavo. At the same time Chamisa anofanira kufamba nesu semaZimbabweans, but iye pache zvake anofanira kuona kuti maZimbabweans aya achanobenefita here pachinhu chatiri kufambira ichi, kuitira kuti mangwana tisazoti amedzwa kana kuti akagara akamedzewa. Because inini pache zvangu, inini personally I don't trust chinhu chinobuda muromo womunhu weZANU-PF, nekuti chese chakaipa chakaitika muZimbabwe chakauya on their hands, ndo vakauya nacho. Saka ndinenge ndichini ngori nemubvunzo kuti vanhu havachinja here, vareurura here, because isu towanzotenda nekuti kureurura kwemunhu. Iye ari kuunzwa aifanira kutanga areururawo iyeye munhu. Hatidi kurambwa takaiga mupinyu, anitori cases to answer. Usaite chinhu chakaipa nekuti uri pasi peumwe munhu. Mangwana ndiwo unozoda kuti zita rako rinake. At the same time aita chinhu chakaipa nekuti uri pasi peumwe munhu. That is very bad. Usazviprotect kana wapiwa position. Protecta nyika, nekuti nyika ndo chinhu chiri permanent. You are not permanent in this world. The country doesn't belong to you. Rimwe shoko rangu guru rinouya kumasoja nemapurisa eZimbabwe. Munotinyadzisa zvikuru. Munozvipira kuita sekuti muri mayouth eZANU-PF. Kuita semwe musingazivi kuti masoja basa rawo nderei. Munoabusiwa nevanhu veZANU-PF nemayouth eZANU-PF. Kuona musoja achipeteswa muswe nemuyouth weZANU-PF. Chikonzero ndimi makatora kuita political party, kuti imimi makusiya basa renyu chisoja makunaka political party. Ndo zvaunozoona munhu wese abva kuchisoja ari kunaka unojoina ZANU-PF. Kuratidza kuti project dzinoda kunolinkana idzi.
masoja aya haasi kutombopinda basa akanangana nenyika ari kupinda nebasa akanangana neZANU-PF. Saka ndine urombo masoja eZimbabwe, mava nenguva muchititadzira zvikuru. Chinhu chega chamunozoitira chamunoita chinonyadzisa, unotowanika murume mukuru achirova mboma kuna mai vanotengesa madomasi. Zvinopeina, zvinorwadza kuti zvinoitirwei. Hurumende yenyu yeZANU-PF ndo yega hurumende inonongedzera munhu pekuvaka yodzoka yopaputsa. Same person here. Hurumende yeZANU-PF ndo inovaka bhengi rekuti uyai muise mari yenyu. The same person, the same munhu mumwe chete aisa mari mubhengi ravakavaka ndiye anonoluza mari yake yakaisa. Zvinoitika muhurumende yeZimbabwe chete. Pameso pemasoja nemapurisa, ivo vachifesa that problem again. But ivo vaine simba rekukondorora nyika. Since varivo vatakapa basa rekuti ndimi varidzi venyika, president ibasa ane vanomukondororawo inova National Army. Yakuita sekuti iZANU-PF National Army, haisisiri Zimbabwe National Army. Munotirwadzisa zvikuru. Nguva nenguva munoziva nechakanaka pekupedzisira. Nhasi uno muya muchitaura kuti munhu angagwa akundikana. Tine makore mangani tichifesa nyaya iyi. Munhu akazvarwa 2000 iko zvino akapinda basa chisodza 2000 ane 24 years ari pabasa, 25 years ari pabasa. Time yake yekutobuda basa yatokwana. Asi hurumende ine same problem. Hapana kana chimwe chete chinoratidza kuti nyika ine improvement. Asi muchizviti tiri masoja enyika, tiri mapurisa enyika. Kana nyika yakanaka inonakira tose. Hainakiri vana Chamisa chete, hainakiri vana Chiwenga, hainakiri vana nyoka wamabhunu. Inonakira tose vanoraramira munyika, including imbwa nekiti dzatinorarama nadzo dzinonakirwawo nenyika kana nyika yakanaka, nekuti dzinowanawo kudya. Kana tenzi vadya nayo imbwa yodyawo. But zvamunoita izvo zvinosvodesa izvo. Zvokuti munoita mbiri yekuprotekta munhu anodzvinyirira vana mai venyu, vana baba venyu nemiwo vacho. Kutadza kungoadvaisana vega nemagenerals enyu ezvinoita basa rekuurayiwa kwawo kwaonoita chavanourayirwa kuprotekta chinhu wrong. Because whenever you are a leader, uri surrounded nevanhu vanotaura zvinhu zvakaipa, unoyatsa wega unoyatsa kuti ava havana kunaka. The best way kuvaeliminate, kuvabvisa, because havana kunaka, vanofanira kunditaurira chokwadi. Kuudza munhu chokwadi ndo chinoratidza love. Wakaona munhu anokunyebera hakudi, ubva wagara uchizviziva izvozvo. Because munhu wese anotadza anoziva zvinhu zvandiri kuita chiri wrong. Asi pakauya munhu anochisapota chiri wrong ichocho, munhu iye haandidii. Mushonga wakangonaka kungomubvisa. Because it's useless. How can you be a general unosapota zvinhu zvakadhakwa? General yerudzi unosapota zvinhu zvisiri izvo. Ndosaka magenerals ese akakwanisa kuurayiwa neZANU-PF. Because vari kusiya army yavakapindira basa vachiuya kuZANU-PF political party isinei navo. Now vari kuseparatwa each and every day because vari kunangana nemusangano instead kunangana neZimbabwe National Army. Ndosaka uri kuona vachipera zuva nezuva. Iko zvino nyika yakusvodesa munyika hamusisina vanhu. Ndo pamava kuya muchitaura kuti tokwanisa kugadzira Zimbabwe. Muda kumboigadzira chirudzime yamusika kunongonanga to the fact. Tine munhu akabirwa ma-elections zvamunoziva, but you are not mentioning them. Kuti ma-elections aya anofanira kugadziswa pachezvawo. Ngatimbodzokerai paari. We should face reality as it is. Kwete kuramba chitenderera nyaya tinzvenga chokwadi. Tikuda interim president achatongwa kusvika pa2028 topinda election free and fair. President watinoda munyika anofanira kuva asarudzwa nemunhu, nevanhu kwete nemunhu one. Kana kupinda nenyaya yekuti constitution inoti zvakati. Constitution ngaitisvitse paelection. Munhu ahwina, angava Chiwenga ahwina, angava Mnangagwa ahwina, angava Chamisa ahwina. We need someone anenge ahwina. Tomupa system yatinoda isusu semaZimbabweans. Kwete kuti iye auye nesystem yake kuti anoda kufadza magirlfriend yake nevana vake vaanenge akaita mumba make. Hatidi munhu anorarama kunge gonzo rinouya mumba semuenzero dzimarira kutotonga mumba imomo zvokuti utozvarira mumba panhu pacho panotonzi pari kuchengeterwa chikafu nemuridzi wemba. Robva razvarira pakura kuti panochengeterwa ndo panotangira kudya. Zvatarwadziwa nguva yarebesa. Hatinakidzwi nekusora chidhibheta nekugara nedzimwe nyika. Tatova vanhu vari useless iko zvino. Ngo tofanira kunge tiri kumisha tivigana nehama tichibata mabasa akabatana akasiyana nekumusha nevamwe vanhu. But hatichakaundiwe because tiri kunze. We are now a useless member of the family. Because zvose zviri kuitika zvinoitika usipo. At the same time hurumende ndo inotipa platform yekurarama. Mwari akatisika tinofanira kushandisira Zimbabwe. We should work for Zimbabwe, not to any other country. But nekuda kwehurumende yenyu yeZANU-PF, matalent eZimbabwe akuperera kune dzimwe nyika. At the same time we are gaining nothing from those people. Tinowana bad treatment from those countries. Kubudikidza nekuda kwe-selfish reasons enyari selfish eZANU-PF. Ekuti unongoda kuva president chete asi hauna maqualities ekuva president. You don't know anything about kuti uri kuite muoffice. But dogara imomo.
Koita vanhu vakapinda basa vari veNational Army vosapota political party inoita zvinhu zvakadaro izvozvozvo. Mune muri masoja here? Mune muri masoja erudzi? Kukundwa nenyuchi dzinoziva kuti tofanira kuchengetedza family yose. Vakapinda vari masoja vanorwira vose. Imi morwira kuti dai munhu angagwa ararama zvakanaka chete neZANU-PF party. Zvimwe zvese zvatova nemamwe political parties hamunei nazvo. Shame on you.